Bhazi ranga rakatakura maforeigners ayo ari kubviswa kuSouth Africa vachidzorerwa kunyika dzavo roita tsaona along N1 highway. Kusangana kwatinoita zvakare pana pachannel yenyu Harare Networks patinobata nhau dzinenge dzichiitika munharaunda nemunyika yedu yeZimbabwe tichiti kana pane vachangosvika ndiwo mukana wekubaya button rakanzi subscribe. Today takabata nhau iri kupisa tsitsi iri kurwadza. A bus carrying foreigners from South Africa overturned on N1 ikasiya rauraisa mutyairi webhazi iri. Apo paziviswa nhau idzi pachinzi pane bhazi rinova riri pakushanda patransport yekuti rigobvisa maforeigners ari kubviswa kunyika yeSouth Africa nekuda kwemaprotest ari kuitwa ikoko. Rinova riri bhazi ranga ichitakura maforeigners kubva KwaZulu-Natal to repatriation camp located in Bedbridge, ndipo pavanga vachisiyirwa vanhu ava. So vari pakutakurwa kudaro pari kuziviswa kunzi chiitiko ichi choitika mangwanani ezuva ranhasi, pachiziviswa kunzi bhazi iri rakudubuka zvinova zvazoita kuti zvigotora upenyu hwemutyairi pamwe chete nekukwara kwevanhu vari kusvika ivo 11. So according to news, bus driver died on spot and 11 passengers were injured in the early hours of Wednesday, July 1, 2026, after a bus transporting Malawian nationals overturned on N1 highway. The Limpopo Department of Transport and Community Safety confirmed that the crash occurred approximately 4 kilometers south of Bedbridge border post near Messina. According to the preliminary reports, the bus was actively transporting individuals from KwaZulu-Natal to the repatriation camp located in Bedbridge. Limpopo Department of Transport and Community Safety spokesperson Mabata has stated that the driver allegedly lost control of the vehicle due to which causes the bus to overturn. The driver has been confirmed described well. 11 passengers sustained injuries, Mabata said. Following the arrival of emergency responders, the 11 injured passengers were transported to Messina Hospital to receive medical treatment. Zvinhu zvokurwadza mureZimbabwe, zvinhu zvokutsiririsa. And tikuziva kuti panguva iyi motokari dzinenge dzichifamba nekuda kwekuti vanhu vari kubviswa zvekunzi vamhanye kunyika yavari kubva yeSouth Africa. Vanhu voti zvakaoma, inga nhamo yacho haiperi. Ndo mashoko evamwe vakati maZimbabwe chatakatadza pasi pano chikuru. So ndo mashoko ezvinhu zviri kutaurika. Sezvo pari kuzivikanwa kunzi ndo emamwe mabhazi hazvisati paziviswa kunzi ranga rine maZimbabwe here, asi manga mune vanhu vekuMalawi ndo vari kutaura kunzi vanga vachibviswa from point kubva KwaZulu-Natal kuendeswa kuborder side rekuZimbabwe. Ndidzo nhau dzatanga tikabata pano pachannel yenyu tiri kuzivisa zvizhinji. Ndiyo yemwe mufananidzo yamuri kuona iripo pascreen yebhazi racho iro. Ndidzo nhau dzatinadzo dzatanga tikabata. Tikutendai nekutsigira Harare Networks.